saine sara Jesu. Nasi ndinoda kutaura pamusoro peumambo waMwari. The kingdom of God. Ndakamboiparidza nechirungu asi ndoda kuparidza nechishona kuti chii chinonzi umambo waMwari. Ndichatanga kuerenga kuna Isaiah chapter 9 verse 6. Kuuya kwaMesiasi nokuprofitiwa. Verse 6 inoti nokuti takazvarirwa mwana komana tikapiwa mwana komana umambo uchava pafudzi rake. Zita rake richanzi unoshamisa gota raMwari une simba baba nokusingaperi muchinda werugare. Kukura kwoumambo kwake nokworugare hazvina magumo agere pachigaro choushe chaDhavhidhi paushe bwake. Ausimbise autsigire nekururamisira nokururama kubva zvino kusvikira panguva isingaperi. Kushingaira kwaJehovha wehondo kuchazviita. Saka nyaya yatiri kutaura nezvayo yeumambo hwaMwari, anouya neumambo ndiJesu Kristu. Saka Jesu paunouya neumambo unotaura uchiti ndakapuwa simba rapasi nokudenga. Ndakapuwa simba rapasi nokudenga endai naizvozvo muparidze evhangeri muti ushe hwangu watswedera, ushe hwaMwari watswedera. 7 zaDaniel verse 13. Ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku, ndikaona mumwe wakafanana nomwanakomana womunhu achiuya namakore okudenga, asi kuno wakakwegura pamazuva ake vakaswedera vakaswededza pamberi pake. Akati simba nokubwinya noushe kuti vanhu vose kumarudzi ose namarimi ose vamushumire. Simba rake roushe isimba risikaperi ringapfuuri raushe ushe bwake haungazoparadzwi. Right. Pari kutaurwa zvaKristu Jesu. Ndiye akapuwa simba. Jesu ndiye mambo. Akauya neupenyu husikaperi. Akauya nemanzwi ekingdom. Kingdom of God tiri kutaura kuti New Testament. Kingdom of God tiri kutaura about the Holy Spirit. Nda kana pasina Holy Spirit hapana Kingdom of God. Saka umambo waMwari ndiyo New Testament. Jesu unoonesa mazwi anoti ndini mvura yeupenyu, chiedza chenyika, mufudzi wakanaka, ndini kumuka neupenyu, ndini kururama. Saka kana tiri mukingdom yaMwari tine kururama. Maki ekuti upinde mushe waMwari unofanira kuti uwe ne faith. Saka apa tiri kuonesa kuti Jesu ikanzi kingdom. Kingdom ina king. King wachona ndi Jesu. Saka king zvauri Jesu. Isusu manje tiri maprinzi nema princess. Sezvinotaura shoko raMwari kuna Peter kuti we are from a royal priest, what? Priesthood. So shoko raMwari manje kana umambo waMwari hunogara papi? Umambo waMwari hunogara mumwoyo yedu. Ndiro shoko raMwari. Kingdom of God tinayo mumwoyo medu. Ndiro shoko raMwari. Saka shoko raMwari manje rinofanira kuti riwe manje mumwoyo yedu. Kana rava mumwoyo yedu manje tova waiti
waro ndakana tisina izvozvo hatisi ku kingdom ya Mwari ku kingdom ya Mwari hakuna ma illegal immigrants kana kuti maborder jar kunotodiwa kuti tiwe neshoko raMwari riwe mukati memoyo yedu iwe chete ndo zvinotungamira upenyu hwedu kana tisina shoko raMwari hatigone kutungamirirwa paupenyu hwedu zvino ndoda kuerenga imwe verse Mateo chapter 6 verse 10 panotaurwa nyaya yemunamato wababa wedu ari kudenga Mateo chapter 6 verse 10 inoti ushe bwenyu ngabhuye kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvazvinoitwa kudenga ushe bwenyu ngabhuye sezvazvinoitwa kupi kudenga mutipe nhasi zvokudya zvedu zvinotiringana ushe bwenyu ngabhuye saka isusu hatichafaniri kuita baba wedu ari kudenga ndaa ushe hwacho taanahwo mumwoyo wedu apa munamato waitaurwa kingdom yamwari isati yatanga ndaa yakazotanga mweya mutsvene wamwari wauye saka iri kuti apa paverse 10 ushe bwenyu ngabhuye kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvinoitwa kudenga saka ushe taanahwo mumwoyo yedu kingdom yamwari taanayo mumwoyo wedu saka hatichafaniri kuita baba wedu ari kudenga the Lord's Prayer Pavesi leve inoti, mutipei nasi zvokudya zvedu zvinotiringana. Zvekudya kandicho chingwa cheku, iye anoti ndini chekudya kachakaburuka kudenga. Saka chekudya manje taanacho, iro shoko raMwari Jesu Kristu. Taanaro, saka haticharambi tichiti mutipe zvokudya zvedu kana shoko raMwari taanaro. Pavesi 12 inoti, musati mutikanganira mhosva zvedu sezvatinokanganira avo vane mhosva nesu. Regai kutisa pakuedzwa asi mutirwiro pano akaipa ushe bwenyu nesimba nokubwinya nokusingaperi. Yes. Saka muri kuona kuti kana taamushe waMwari hatichaiti the Lord's Prayer. Yekuti baba wedu ari kudenga ndaa ushe waMwari taanahwo mumwoyo medu apa shoko raMwari rayatsa kutionesa kuti ushe waMwari taanahwo ndaa ushe waMwari ndiye Jesu wacho. Saka pavhesi ya 33 inozoti Same chapter 6 iyoyi. Asi tangai kutsvaga ushe bwekudenga nokururama kwake izvozvi zvose zvichawedzerwa kwamuri. Kutanga tatsvaga ushe waMwari zvinhu zvese zvatinozoda zvinowedzerwa. Ndoti nini kune mabhirioneya mamirioneya. Vanoita senda zvese vanazvo zvepanyika pana. Zvese vanazvo. Saka apa vhesi iri kuonesa kuti tinofanira kutora Jesu chinhu chese sechekutanga pazvinhu zvese ingava pfuma yaunayo zvese zvaunazvo but Jesu ngaive priority yako. Ndapari kunzi zvinozowedzerwa how about kune mabhirioneya nemamirioneya tinozovaparidzira tichiti kudii kana tikati isusu tinofanira kutanga watsvaga umambo hwekudenga zvinhu zvese zvozowedzerwa unozowedzerwa naMwari. Ko anazvo kudhara tinovati chipa verse iyi. Saka ndiri kuonesa kuti pavhesi iyoyi iri kuonesa kuti Jesu ngavo kutanga paupenyu hwako zvinhu zvenyama zvaunozoda zvozotera kumashure. Jesu pane imwe nguva futi anotaura wasangana nejaya mupfumi. Unoti kune jaya mupfumi. Jaya mupfumi rinobvunza ndingaita sei kuti ndipinde mushe wenyu. Jaya mupfumi. Anodzi teedzera murayiro zvikanzi murayiro ipi zvikanzi kudza baba vako namai vako idawo kwako sezvaunozvida iwe ndomurayiro werudoka wakasirwa jaya mupfumi rikati ndinozviita zvese izvozvo zvikanzi tengesa kapfuma yese yaunayo upi kuvarombo ugovera varombo shoko rinoti akadzunguza akasawirirana nokusheya kana kuti nokuda kwelove yekuti apo vamwe unconditional love agape akazviramba izvozvo shoko rinoti Jesu ukati zvakaoma kuti mupfumi apinde mushe waMwari vamwe vachatadziswa nokuda kwezvinhu zvavo zvavanazvo mushe waMwari ndaa havadi kushare havadi kupinda mukingdom yaMwari kunopindwa nemabasa tinotenda ndakuti zvinonzi zvinobatsira iko kuti nditi ndinotenda asi kutenda kwacho kusina mabasa kunenge kwakafa. Saka mabasa ekushaya muri kuona kuti jaya mupfumi ari kutadza kuti apinde ku king
kingdom yamwari nekuda kwepfuma yaanayo zvinhu zvake izvozvo zvaari kutomutadzisa zvaakatoshanda saka unoona kuti jesu ndopa unoti zvakaoma kuti kana mupfumi akapinda muushe hwamwari zvinoreva kuti nekamera ichapindawo paburi retsono just imagine kamera makurira yakaita saka unotoona kuti its very impossible yakaipa here pfuma ukava nayo ukasaziva zvekuitisa pari kunzi tengesa zvese upe kuvarombo uri kugovana nevarombo ndachinopinza muushe hwamwari ndiwo mabasa ndiwo mabasa saka tana taakukingdom yamwari tinonga taakuwa nemabasa hatichangotauri chete kuti isusu tiri vechi vekukingdom yamwari saka kukingdom yamwari righteousness ndo inodiwa its righteousness kingdom yamwari its righteousness nda kana taane shoko ramwari matiri tinonga taane righteousness saka zvakare tinonga taane authority as a children of God pane authority a divine authority neauthority yatinayo panyika panapa a divine authority ndo inonzi yaunoti kana nezita rajesu sumuka ufambe munhu achiita sei achifamba unonga waane authority as a child of the kingdom une authority une marights as a children of as a child of God ekukunda satan ekukomanda zvirwere ndavaapostora vanonzi endaika ma 12 disciples munoparidzira munyika mese muporesai vanorwara buditsai mweya yakaipa nhatsai vane maperembudzi mutsai vakafa buditsai mweya yakaipa asi mugozo waudza kuti ushe hwamwari hwaswedera ndodzidziso kayo saka ushe hwamwari hauna kungouya chete hauzi mumashoko asi huri musimba chero napo unoti handina kuuya kwamuri nokuda kwemashoko euchenjeri asi ndakauya kwamuri nesimba rekuratidzwa kweumambo simba rekutoporesa vanorwara saka harisingori chete kare kungoti simba but isimba rekutora harisi simba rekuparidza chete asi rekutoratidza ushe hwamwari ndahuri musimba ushe hwamwari huri musimba huri musimba hausi mumashoko wisdom yenyika unogona kuparidza newisdom yenyika uine PhD wakatozvita newisdom yenyika paul anoti handina kuuya newisdom yenyika asi ndakauya newisdom yamwari napaul pachake wakanga uri mukuru wavafarisi akabvisirwa chifarisi vhangeri yake akaizaririrwa namwari kuti aunze vanhu kukingdom yamwari mwari ukamusandura mwari ukamushandura kuti uuye kukingdom yake saka jesu unouya nemanzwi ekuintrodusa kingdom yake zvino pana murume anonzi johani akanga wauya kuzoparidza murume unonzi johani achiti gadzirirai nzira yashe ndawakauya nevhangeri yekutendeuka asi unoti kune anoteera kumashure kwangu handigoni kusunungura kunyange neshangu yenguo dzake achitaura jesu jesu unoti hakuna futi pavaprofita vese hakuna muprofita mukuru anopfuura johani mubhabhatidzi indawa ndajohani akataura nezvajesu ndiye akapfuura akakurira nzira yajesu izwi rounodana murenje johani achititendeukai ushe hwamwari hwaswedera ushe hwamwari hwaswedera aitaura zvajesu nevaprofita vaida kuona zveushe hwamwari asi havana kukwanisa kuona ushe hwamwari vaida kuzviona zvatiri kuona izvi pamazuva edu kuti vaonewo ushe hwamwari asi havana kukwanisa kuona ushe hwamwari vakangova vanhu vairatidzwa chete mavisions saka rudzirwa nhasi takakomborerwa isu takakomborerwa isu ndatiri muushe hwamwari saka muushe hwamwari pane vasati vapinda futi muushe hwamwari ndaanotonga kuushe hwamwari ndijesu ndaunoti vhangeri yeushe ichaparidzirwa kumarudzi ose kusvika yasvika kumugumo wenyika kusvika yasvika kumugumo wenyika apo kutongwa kwozoteera vhangeri yeushe saka
yakumunhu wese kuti munhu wese iwewe unofanira kuti utendeuke pamabasa ako utendeuke pakuipa kwako usiye mabasa ako uye kuna Jesu ndaiye ndiye akauya nekuregerera kwezvivi ushe hwamwari uhu hwakauya nekuregererwa kwevanhu zvivi vanhu vakanga vari kudarkness kuti vauye kuchiedza vanhu vakanga vari kudarkness kuti vauye kupi kuchiedza Johani chapter 16 verse 13 16 verse 13 asi kana asvika iye mweya wazvokwadi akakara pachinzi mweya wazvokwadi tiri kutaura zvajesu uchakutungamirirai muzvokwadi yose zvokwadi tinoziva kuti ndikristu nokuti haangatauri zvake saka munoona kuti kana tiri mukingdom yamwari totungamirirwa nomweya wamwari ende hatitauri zvedu but tinotaura zvamweya rokuti vangatumwa sei vangaparidza sei vasikatumwi vanganzwa sei vasikaparidzirwi saka kureva kuti vanofanira kutoparidzirwa kuti vanzwe zvemanzwi amwari eumambo hwamwari inoti asi zvakanga zvaakanzwa ndizvo zvaachataura uye uchakuparidzirai zvinouya uchandikudza nokuti uchatora pane zvangu mweya mutsvene unotora pane zvakristu jesu unotora pane zvakristu jesu kwete pane zvavanhu zvinoreva kuti mumasangano menyu mamurume munofanira kutaura zvajesu kwete kutaura zvemunhu anorarama anofamba nemutumbi uno muchikudza munhu asi tinofanira kuti titaure zvajesu ndiye aka ane upenyu hwakaenda pamuchinji kwauno upenyu hwatinahwo hwatiri kurarama nhasi jesu ndiye wakaenda pamuchinjikwa kuti ufire vanhu vese saka ngatisiyei kutaura zvevanhu asi ngatitaurei zvakristu jesu inoti pa14 vhesi uchandikudza nokuti uchatora pane zvangu uchandikudza nokuti uchatora pane zvaani zvangu uchakuparidzirai izvozvo saka ngati nanhasi mukanzwa tichiparidzirwa zvevanhu vakafa vakaenda kumabwiro izvozvo ii harisi vhangeri ramwari vhangeri yamwari kuparidza nezvakristu jesu kwete nhingi wakazoti nhingi wakazoti nhingi wakazoti tiudzei zvemuchinjikwa tiudzei zvajesu tiudzei zveumambo hwamwari izvozvo chete ndo zvakristu 15 vhesi zvose baba zvavanazvo ndezvangu naizvozvo ndakati unazvo naizvozvo ndakati okay inoti ndiregaidzokororo zvose baba zvavanazvo ndezvangu naizvozvo ndakati uchatora pane zvangu uchakuparidzirai izvo 16 vhesi chinhu chiduku chinguva chiduku chasara hamuzondioni uyezve chinguva chiduku muchandiona munozova kuti vachitaura zvenguva apa zuva rimwe chete rakaita sechiuru chemakore kana 1000 years kuna mwari iye anoti chinguva chiduku duku but ataa ne 1000 years aita se aenda saka tiri kuti tiri mukingdom yamwari hakusisina zvevanhu asi kwaane zvakristu jesu hakusisina zvevanhu munoona kuti johani wakada kupfugamira ngirozi johani vakada kupfugamira ngirozi zvikanzi usandipfugamira inini pfugamira mwari ari kumusoro nditorowo murada pamwe chete newe nanhasi kana maa mukingdomu yamwari hamunyanye kuda kukudzwa ndatinopfugamira mwari kwete kupfugamira vanhu tinopfugamira mwari kwete kupfugamira chivanhu vamwewoti irespect ndokuti anoendinge yacho inyatsokupinda hakuna zvakadaro tinodzidza mashoko ese kubva mukingdomu yamwari mumagwaro amwari 4 verse 17 yamateo inoti kubva panguva iyoyo jesu akatanga kuparidza achiti tendeukai nekuti ushe bwamwari bwaswedera kubva panguva iyoyo jesu akatanga kutaura achiti tendeukai repent the kingdom of god is at hand ukanzi tendeuka kureva kuti chinja mirangariro yako ushe hwamwari hwaswedera its at hand saka iwewe ndiwo unofanira kupa upenyu hwako kuna mwari yes unofanira kupa
upenyu hwako kuna Mwari hanzi ushe hwaMwari hwaswedera tendeuka ushe hwaMwari hwaswedera zviri kureva kuti iwewe siya upenyu hwezviwi wakati achifamba pagungwa regariria wakaona varume vaviri nomumwe nomumwe Simon unonzi Petro Andrea nomununʼuna wake achikandira utava mugungwa nokuti vakanga vari vabati vehove akati kwavari nditeerei ndigokuitirai vabati vavanhu vaiva vabati vehove zvikanzi ndinoda kuti muve vabati vevanhu ava vaapostori avo vari kutaurwa najesu kuti ndaakuda kuti muite varedzi vevanhu kwete varedzi vechii ava amarepresentative maapostols vakatumwa najesu kuti vamiririre ivhangeri yamwari vanomira vachidefenda ivhangeri yamwari maapostols vakanga vapinda vadaidzwa najesu vakasiya maprofessions avo akanga ainawo ekuredza hoo because ndaakuda kuti muredze vanhu pa23 inoti jesu akapota negarira rose akadzidzisa mumasinagoge achiparidza ivhangeri yeushe achiporesa hosha dzose nemarwere ose evanhu saka munoona kuti shoko ramwari panapa riri kutaura kuti muushe hwamwari mune kuporeswa kwevarwere hatingoparidzirani vhangeri chete kuparidza nekuporesa zvakasiyana but mweya mutsvene umwe chete zvese izvo zvinowanika mukingdom pane vamwe vakutaura kuti vhangeri roriri richatokuponesa rinoponesa mweya chikafu chemweya vhangeri but kana taakutaura zvekurwara paakuda healing chero mweya wako futi unoda healing but healing yacho ndeyeshoko raani ramwari jesu akazvarwa uri mambo jesu akazvarwa uri mambo jesu wakazvarwa uri mambo regaitiende futi kuna revelation 11 verse 15 to 18 inoti zvino mutumwa wechinomwe vakaridza manzwi makuru akavapo kudenga achiti ushe bwenyika bwashe wedu nakristu wake uchabwubata nokusingaperiperi ipapo vakuru namakumi maviri navana vanogara pachigaro zvavo zveushe pamberi pamwari vakawira pasi nechiso zvavo vakanamata mwari vachiti tinokuonai miishe mwari wamasimba ose muripo namakanga muripo nokuti makatora simba renyu guru mukabata ushe marudzi akatsamwa nokutsamwa kwenyu kwakasvika nenguva kuvakafa kuti vatongwe uye kuti mupe varanda venyu mubayiro ivo vaprofita navatsvene mubayiro ivo vaprofita navatsvene vanotya zita renyu vaduku navakuru uye kuti muparadze avo vanoparadza nyika ipapo temberi yamwari iri kudenga yakazaruka areka yesungano inoonekwa mutemberi yake ipapo kukavapo mheni nemanzwi nokutinhira nokudengenyika kwenyika nechimvuramabwe zviri kuonesa kuti jesu ndiye mambo jesu ndiye mambo jesu ndiye mambo saka tiri kuti ushe hwamwari hwaswedera vakakomborerwa varombo pamweya nekuti ushe hwokudenga ndehwani ndehwavo vakakomborerwa vanotambudzwa nokuda kwekururama nokuda kwokuti ushe hwokudenga ndehwani ndehwavo Matthew chapter 11 verse 11 to 13 Matthew 11 verse 11 to 13 inoti chii inoti zvino kwazvo ndinoti kwamuri kuna vakaberekwa navakadzi hakuna kumuka mukuru kuna Johani Mubhabhatidzi nomuduku kwoushe hwekudenga mukuru
kwaari Johani Mbhabhatidzi ndiye akanga ari mukuru kupfuura vaprofita wese zvinotoreva kuti wese navana Mozisi wese vana Dhavhidhi wese vana Isaya vakanga vari pasi pake ndiye akava mukuru muprofita mukuru kupfuura wese kubva pamazuva aJohani Mubhabhatidzi kusvika zvino ushe hwekudenga hunopambwa hunopambwa sei ushe hwekudenga nokuda kwekuti nguva yakwana yekuti ushe hwamesiyasi huchionekwa hwakaprofitwa ndaa vese kunyange Old Testament yaitaura nezvakristu jesu magwaro ese aitaura nezvakristu jesu kuti unofanira kuti uuye ushe hwake ndo huchatonga kusvika nekusingaperi saka zvese Old Testament yanga iri shadho yeNew Testament zvichionesa pamusoro pekuuya kwakristu jesu now hwaakuchipambwa manje ushe hwaakuchitorwa manje ushe kuti vana vevanhu vachihupozesa ndaisu nokuda kwake kudai jesu usina kufa tingadai tisina kupinda muushe hwake saka hwaakuchipambwa manje vapambi vanobhutora nesimba vanobhutora sei nokuda kwokuparidzwa kwevhangeri kuti vanhu vabve kurima vabve irima rinoreva ignorance vabve kurima vabve kuupenyu hwekutadza vasiye upenyu hwese hwekutadza asi vauye kuna jesu vabve kuupombwe vabve kuzvifananidzo vabve mukuba vabve mukumadoro vabve muhungochani varume vanodanana nevarume vakadzi vanodanana nevakadzi vabve mukuuraya mukunyepa mugodo asi vauye kuna jesu kuupenyu inoti nokuti vaprofita vose nemurayiro vakaprofita kusvikira kuna johani vaprofita vose kureva kuti namozisi uku kwaano umwe murayiro muchi mutsva kwaane murayiro mutsva werudo vakaprofita kusvika panani pana johani izvo zvemurayiro izvo tinozoibata imwe nguva kana mwari uchitipa mukana tinozoibata imwe nguva yemurayiro iyi saka nyaya yese ndeyekuti tive vana vamwari kunyange uine broken heart chero zvaukaitwa nasatani chero uine kufara chero une chii but chikuru ndijesu uya kuupenyu husikaperi uya kuna jesu jesu ndiye upenyu saka kana taamuhumu mukingdom hatisisiri varanda taama sons of god kana taamukingdom yamwari taama sons of god saka taakufanira kugara muushe hwamwari na 1 johani 1 verse 12 inoti vose vakamudana wakapuwa simba kuti vanzi vana vamwari sons of god saka kuushe kingdom of god hazvinoende kuti muri mai kureva kuti navana mai vasunungukawo kuti vave vana vani vamwari vainzi vanhu varume chete but kukingdom yamwari tese taama sons of god hazvinoende kuti ndimai nhingi ndiani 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 taama sons of god saka taakufanira kuexercisa the power of the dominion saka isusu tinomiririra mwari kana tiri panyika panapa kune maapostols maevangelist maprofets vese ndivo mukingdom yamwari iwavo vese saka vese vanomirira shoko ramwari kuti shoko ramwari riwe penyu ritaurwe panyika yese kuti vanhu vazive kuti upenyu hwedu huri seasonal hatisi permanent pano tiri temporary tiri temporary zvatiri panyika panapa tiri temporary saka isusu tiri vamiririri vajesu tinomiririra jesu maambassador of christ kana ari ambassador haisisi kana ari ambassador anomiririra hurumende yenyika yake yazvarwa asi ari kune imwe chii kune imwe nyika saka isusu tiri maambassador wajesu kana tiri panyika panapa tiri maambassador ajesu ambassador haatauri zvake asi anotaura zvajesu kristu ambassador wajesu haapi kutaura kwake kana kufunga kwake kana magoals ake asi anotaura zvajesu saka basa redu nderekuti tiinfluence world kuti iuye kuna mwari ibve mukutadza but iuye muna jesu iuye muna kuna jesu neimwe nguva pita unobvunzwa kuti ndine ani ndo mashoko angu ekupedzisira unoti ndimi mwanakomana wamwari wokumusorosoro ndimi mwanakomana wamwari wokumusorosoro ndimi mwanakomana wamwari wokumusorosoro then
nonzi nyama neropa zvina kuzivisa pamusoro peruvaro ndichavaka kereke yangu. Peter ukapuwa maki eushe hwamwari, wakapuwa maki to the kingdom of what? Of heaven. Saka isusu takawaka pamusoro penheyo dzavapostora Kristu Jesu ari ibwere pakona. Saka our doctrine inofanira kuva based pashoko rani ramwari. Tiri under apostolic doctrine, kwete mitemo yevanhu yavakazvitsvagira iwo. Zvinhu zvese zvisiri mumagwaraz mumagwaro iheresi. Zvinhu zvese zvisiri mumagwaro iheresi. Saka isusu takawaka pamusoro penheyo dzevaapostori. Ndinokutendai chaizvo nenguva yatava nayo yekugoverana shoko ramwari. Mwari ngaakudzwe. Wawariro yamwari ndeyekuti hama dzangu mutendeuke. Thank you so much. Thank you so much. But wawariro yamwari ndeyekuti mutendeuke, musiye mabasa enyu ose ezvakaipa. Saka mubve kurima muuye kuchiedza. Saka evangeri yeushe, the kingdom of God, tinayo muhana medu. Ende ndiro shoko ramwari. Iye unotaura achiti ndiro shoko ramwari. Saka kingdom of God tinayo, and tinofanira kuexercise powers of kingdom in the mighty name of Jesus Christ. Thank you so much. Amen.